Mhuri yeZimbabwe tinoti more peace panguva ino, tinoti more peace munyika, more dialogue. Let's respect democracy. Zvanzi shiri nemuririro wayo haimuregi, but icho chirahwe icho, handiti zvirahwe. Isusu tiri kurarama reality yatogona kukontrola. So let the history yemunyika medu yekunzi munyika medu politics dzemo dziri toxic, let that history be buried in history. And we cannot, this is the present moment. Let's not live like we are in 1985, we are in 1980 or whatever. Let's have peace. So murezimbabwe tine information itsva yabva kuna Lini Stasia. Information itsva muri Zimbabwe iri kuti iyo another failed assassination attempt on VP Chiwenga's life on 17 April 2026 ndine zuro, right? Hanzi Albert Tizwa, military intelligence officer MIO, presidential guard Harare region, who was supposed to be busy at the Independence Day celebrations in Mapisa, but instead was busy running kuba kwake dirty errands. Kuba kwake dirty errands, vanomuziva mwanoti nditagwire iwe. Hanzi Tizwa is supervised by Brigadier General Monda, and he was caught in Newlands carrying a bag of money coming from the offices of Kuba Kwake, the Temu president. The money has been confiscated and he is under arrest and investigation. Tizwa was resisting arrest from the ZRP crack team and he pulled out an AK-47. In law, the officer of his rank is supposed to be in possession of a pistol, not an AK-47. So, muri kunzwa here nyaya iri kutaurwa pamhuri yeZimbabwe. Nyaya iri kunzi mukomana uyu wakabatwa, ende pfuti anga nayo haisiriyo, wakutobata machine gun. Iye aifanira kufamba nekapistol, handiti. So, muri yeZimbabwe ukanyatsokuteerera zvinhu izvi, unoona kuti this is kind of munhu abatwa nepolice, and we inonzikonzi kudii nechirungu, not to praise, man, but yeah, something like that, to praise. We praise the police for doing their job. Ndo zvatechida kunzwa nezvazvo kunzi basa rabatwa, pakanzi paitika ma-violations of the law, vanhu voteverwa vosungwa, vose vaya vakaruwa vana Doug Cotat, vakaruwa Love Maduku, vanhu vosungwa. And we see that this is progress, nyika yedu iri kuenda kumberi, right? Hanzi naLini Stasia ari kuripota nyaya yake. It's a statement issued on X, and hanzi the information with V11 indicates that he was on a mission to assassinate VP Chiwenga and General Sanyatwe with instructions coming from his handlers. All right. So this is Lini Stasia ari kuti iye achitarisa evidence iripo apo, ma-V11 evidence iripo, munhu yanga atumwa kuzouraya, anga atumwa kana kuti anga atumwa kuzoita assassinate VP Chiwenga and General Sanyatwe. But ndilini ari kutaura, depending on how much you believe, this is the story ari kutaura. Hanzi both Kuba Kwake and his sidekick, Brigadier General Monda, have been trying to force the police to release him to no avail. Thanks to Commissioner of Police Mtamba for heeding the call of duty. So mpurisa ari kunzi ndio ari pamusoro pebasa iri, ndi police officer Mtamba ndo vari kurambira kuda kwashe tagwire na Brigadier General Monda kuti vabudise mukomana wayo. So kana pane evidence, vane evidence, vana Lini Stasia yokuti tagwire
namhonda vari kuzama kubudisa munhu maybe zvinoreva kuti they are linked somehow, but at the same time also masoja anosungwa nepolisi ende pane dzimwe nyaya dzokuti dzinodhilwa nadzo nepolisi, but pane dzimwe nyaya dzokuti dzinonodhiliwa nadzo back at the military camp. But iyi nyaya yekuti munhu abatwa nepfuti zvisiri pamutemo, haasi kufanira kufamba nepfuti. But question yayo yekuti pfuti, who does it belong to? Is it illegal or is it pfuti yekucamp yabva nayo ikoko? More questions. But muri kunzwisisa kuti zvose zviri kunzi zviri linked kuti vanga vachifanira kuenda kuna VP Chiwenga na retired general Sanyato. Hatipedzisei hanzi Temu president has crossed the Rubicon and I wonder what he is hoping to achieve with this. Temu president papa kurehwe tagwireya vari kumuti Temu president wekutemu kureva kuti president asi kwete chaichai. Right, hanzi Tizwa is the same guy who led the beating of Professor Maduk during the CAB 3 consultations. Saka hazi munhu ari boho, saka vanofanira kutomuchaja neimwe mhosva. Iye pfuti is one thing, but anofanira kutochajwa neimwe mhosva futi yekurova vana Maduk. If they can find the evidence there, he must also be charged. And it hanzi, which was one of the 24 operations assigned to him by his handlers, the Temu president and his sidekick Monda. Mure Zimbabwe, mukanyatso kuteerera zvinhu izvi, munonyatso kuti these are serious accusations, serious allegations, serious, issues. Because kana vakomana vachingoti hanzi 24 maoperations ekunorova vanhu nokumisa vanhu. And as reported to all over social media during the days dzepisa kwemadebates CAB 3, sure takaona mastories akawanda kunze kwazoabductwa munhu, kwazoita sei, kwazorohwa vanhu, kwazoita sei, handiti takaona zvinhu zvakawanda zvakadaro muri Zimbabwe. So kana vakomana ava vanga varivo vari responsible of doing that, and then vosungwa nepolisi, and then police yoramba kuvabudisa, because one way or the other unoona kana ukatanga kutambira wrong side of the law ukawina, kana usati wapunishwa for it, mostly you repeat and repeat and repeat and repeat. So kana vakomana vakambotomboita 24 mamissions ekurova vanhu, vanenge vakutoramba vachitoita hard and hard and hard. So somehow somewhere vari kufanira kusuffer for some of their crimes if they committed them, because we believe also real process, due process will always take place for everybody. And because it's not like an accused of doing something wrong, you are already wrong. You have to go through my processes as court my investigations. You want to show out, is there evidence enough kuti uwane kuchivharirwa muchizarira. Because kuvharirwa muchizarira hakuzi easy kamuri yeZimbabwe. Vamweni hamusati mambovharirwa muchizarira. Kuvharirwa muchizarira, it's a moment you realize that the system is powerful. Vanhu kuti vachiuya vachikupa chikafu kuti urarame usina zvauri kuita, usina zvauri kuita wavharirwa, handiti. So ndizvozvo. More peace. Let's pray for our nation, muri Zimbabwe. Let's keep praying for our nation. More peace, more progress, more success, more democracy, more transparency. Thank you for watching.